I wanted to be an influential politician. When I grew up, I want to be, because I admire the way Yai treat kwama politician, and I felt puti. I was born a leader. And I'm lonely all by myself in a world full of zviro zvangu zvo ndizvo upenyu hwangu ndinoda kuzoraramawo upenyu hwakanaka munyira mangwana avo ndinofiira kunge ndiri loyi to make it work every day. Ever since I felt that there is a leadership void or a gap in our country. Tini kauche kuti unogona kutorarama kana kuti nedhora charobozi unongotenga muriwo wako 2 rand pazuva chibage chako nengo wakazvirimira asi hatisisina mukana iwo saka taimbo survivor zvikare nema handouts ataipiwa ne Christian K. Mari chaiyo mari hatina nyangwe idzo economic damage evictions dzaina dzakatonetawo. There are so many young people who are still finding vachirikuwana, I mean, source of income kubva ku this dumping site. And you wanted a mangwana rakanaka redu rese vechidiki vari munzvimbo muno. I'm going to go to the next one. I'm going to go to the next one.